tiri pafinal resting place yeGamba remadrama. Munhu aifadza vanhu vazhinji kwete muno muEpworth chete asi Zimbabwe yese. Tingati tarasikirwa zvakadii senyika yeZimbabwe neGamba rinonzi Maraba? Senyika tarasikirwa zvikuru. Maraba vamwe vemapioneers yatoti street theatre. I remember inini ndichitangaudzana naMaraba nandakapupi nanapiri kudhara pane makore ndaichorera mwana wechikoro ndakatanga kuzana nawo. So nyika yarasikirwa zvikuru because that was raw talent. Zvana Maraba nango zvazvimbori natural hapana wavaiteedzera vamwe ndo vakutovateedzera. So it's a great loss for the nation. Vamwe vangataudza kuti kutaura nani? Ndozitambadzwa chida. Right. Hamungobate mbavha chete mumastreets. Kune nyaya yekuti vezvidiki vari kupinda mune zvinodhaka uye inyaya iri kutaurikawo zvekare muupenyu hwaMaraba. Imimi mugomatafadzwa nderipi zano kana kuti words of wisdom dzamungapa dzamuri kupa vamwe vanhu vamunenge muinavo kumacamps erehabilitation takananga nekutora zvinodhaka? Tiri kuramba tichimbotaura nyaya kuti ngatisiyanei nezvinodhaka. Zvinodhaka zvinokanganisa. Nofunga iye mukomana akatombotaura ega kuti zvakamukanganisa. And I always engaged with him. Ndikatombotaura naye pamashure apo ndaenda kunovaona vese ndakapfupi. Kamanaka siyanai nezvinodhaka. Because zvinokanganisa utano. You see these guys tinonyandorwadza ndoti vanhu vakatanga nestreet theatre. Zvoti vangadai vari vanhu vari pane chimwe chidanho. But if you look at it, pane vamwe vanhu vakazouya muindustry later on vatove successful ivo vaisarira mumashure. So zvinhu zvinondibata singaiti. It's because munhu akaramba achitora nzira yezvinodhaka mhana kwaanoenda. Saka vese vechidiki nyangwe nevechikuru ngatingosiyanai nemadrugs, ngatisiyanai nemutoriro, ngatisiyanai nemupanje, ngatisiyanai nebrongo ndokuti tive nelife yako. You are also one person ari kuita rehabilitation yevanhu vari kusanganikwa vachiita misikanzwa panyaya dzezvinodhaka muchivatora muchigara navo. Mungatora mukana uno here kuti maservices amuri kuofa imimi kune vanhu vari kutora zvinodhaka ndeakaita sei uye vangakuwanei sei? Alright, yedu inonzi Matrix Disciplinary and Training Center. Isu tinotora vana vese vari kuita misikanzwa. Isiri zvinodhaka chete, ingave misikanzwa iri general. Vanouya tovadzidzisa upenyu. Vaya vatova madrugs zvekare. Vanouya tovadzidzisa, tovaburitsa muaddiction emadrugs iyaya. Kunyange nevana vasati vatanga. Tinovauya uyai navo tovadzidzisa. Tinowanika kuMaubra panamba 2165 Tokwane Close. Vanoda kutifonera for inquiries 0777 690-612. Tichitaura mashoko akadai, ngatitarisei zvekare kuti how can we come together as a nation to curb the use and abuse of drugs? Nyaya yemadrugs, it needs all hands on the deck. Haisiri nyaya yekunongedzerana kuti uyo ndiye ari kukanganisa. Paakuda kuti paite mushandirana pamwe. Kubva kune vari kushanda kumabhodha kuti zvinhu zvisapinda nokuti ndo kune nyaya. Isusu zvekarewo secommunity tochenjedza vana vedu kuti vasapinde. Mapurisa oita intensify nauye kuredha mabhesi vatove nawo madrugs acho vosungwa. Then pave needucation yakawandisa pamusoro pevana nekuipa kwaita madrugs. Your words of wisdom to artists in terms of how best can one manage their finances in order not to be destitute at the end of their careers? Chinhu chihombe chakakosha maartists edu ngave nemamanagers. Ndo chinhu chandaona chiri kukanganisa vazhinji. Ivana manager akadzidza basa rekuchengetedzwa kwemari nekufambiswa kwezvinhu. Izvozvo zvinokubatsira kuti nyange ukazorwara unogona kuremara, unogona kusangana netsaona, unogona kungostroke. But kana ungawina manager ngachikurongera wojoinawo mafuneral policies wopindawo mumapension funds. Izvozvo zvinobatsira kuti kana wakwegura kana kuti wasangana nedambudziko zvinozobatsira. Tinotenda zvikuru kwazvo. Mashoko enyu ekupedzisira nekuti tiri pafinal resting place yaMaraba. Kune vasina kukwanisa kusvikawo panapa. Tinongoti hama neshamwari nyaradzwai nashe. Chinhu chinorwadza kushayikirwa nemunhu watoziva tese senyika. But tinongoti nguva ndiyaMwari. Kana Mwari watora munhu wavo chatangosara kuva netariro kuti isusu tichazotevera. Tinotenda zvikuru kwazvo mukoma Tafadzwa.
tiri kusangana tiri kuno ku Epworth nhasi uno tiri pamusoro peEpworth pane gore dema nekuti mutungamiri wemadhirama sei ndiri kuti mutungamiri ndo vanhu vakatanga neStreet Theatre vana Marabha nana Kapfupi nevamwe vakangodaro iye zvinezvi ndasanganawo nevatungamiri vematare Sekuru Kanengo pamwachete namanager. Mungachingamidza here vateereri? Aiwa, mumakadii vateereri munofara here kurise kwamuri kwese ndinokutendai zvikuru. Ndina manager zvekare. Manager mungoti turi? Aiwa, aindofara ndongoti vazukuru vasekuru makadii zvenyu handiti ivava ndo vakuru vematare muno muZimbabwe, Sekuru Kanengo pamwachete netimu nedare ravo. Iye zvinezvi chavaunza kunoku inyaya yegore dema riri pamusoro penharaunda inonzi Epworth pamwachete nenyika yeZimbabwe. Chavaunza kunoku ndechekuti vauya kuzoona kuradzikwa kwaMarabha. Ndingati Sekuru, nditanga naSekuru ndozoya kuna manager, zvakubatai zvakadii nerufu rwaMarabha? Zvakusundaiwo zvekare imimi kuti mugone kunge muchisvika pachiitiko chakadai muchisiya vanhu vakaungana kumba asi muchiti aiwa nhasi uno regai ndimbonooneka naMarabha? Ndinofara. Marabha munhu akaita drama rainakidza kunyanya yekunzi yautenge neimwe yavakaita yekuti izvi ndizvo zvekoko achidamburana matrauzi azvinondifungisa kukare tichiri kukura zvedu. Ndarwadziwa nerufu rwaMarabha. Kazhinji zvoitwa pasocial media. Ndanzwa nemari yaichema kuchipatara kwacho imari shoma. Handitarisire kuti kana munhu achirwara zviri nani kutotaura kuti zhinji rwevanhu kuti no, kuna nhengi celebrity ari kurwara but kukushayikana mari yakati. Munhu ane rudo rwake anokandawo pondo dhora svika munhu abatsirika. Kuyedu tauya hedu but tikunzwa kunyara nazvo nechikonzero kuti inini chaicho handingashayiwa $100 kupa Marabha kuti akwanise kubatsirika, but zvinhu zvaingoita muchivande zvausingatozivi zviri kumbofamba sei. Saka kubatsira munhu afa handionenge zvine chiremero. Unofanira kubatsira munhu achiri kurarama kuti akwanise kukutenda. Pamwe dai pakawanika mari aigona kubatsirika, aitogona kutorarama zvakanaka. Dai kutaura kuno chitotaura history kuti Marabha ari kuEpworth, madhirama ari kuenda nawo. Ende zvinhu zvinofadza vana. Ndofunga kumba ndakajusa wifi unongonzi navana dai saitida Marabha naKapfupi kuti vaita zvinhu zvinonakidza vanhu zvaifadza nyika. Nyika vamwe vaidzidzawo, vamwe vachifarawo nazvo. Nanhasi vamwe vakungotedzerwa maacting yavaita Marabha naKapfupi. Saka zvinhu zvinondifadza zvikuru, but chinhu chandirwadza ndechekuti kufa kwake kwandibata. Ndisaka ndasiya vanhu varwere vari pamatandateka ndinoonekana naye, mukuru wedhirama ainakidza vazukuru vangu venyika. Tiri kuchema pioneer, vanhu vakatanga kuita madhirama kusati kwava nesocial media, vachiita mumastreet vachikandirwa madhora vakazove nemukurumbira zvikapedzisa zvava kuzobudawo paTV nepamasocial media. Iye zvinezvi asiya vana vatatu, hapana zvatakwanisa kuita panguva yaanga ari kurwara. Vanhu tingaite sei kuti tigone kuclear mabills ekuhospital, tigonewo zvekare kuona kuti ivo vana vasiyiwa ava vaMarabha vachiri kuda kuenderera upenyu? Taona iye zvinezvi taane mwana waGrengo, handitika akuita mabasa achipfuurira mberi nemabasa, asi baba vake vakafa asati atoo munhu mukuru, but iye zvinezvi akupfuurira mberi nekuentertain vana ava vasara nemudzimai asarawo. Kunyange vanga vasagara vese, mofungidzwa kuti isusu semacelebrity vari muZimbabwe takatadza kubatana panguva yekuti Marabha anga achirwara. Zvinova zvimwe zvinhu zvanga zvichichemwa nepapo kunzi ko imi macelebrity maakuuya sei nhasi iye Marabha afa paanga ari mupenyu, hamuna zvamaita semashoko ndiri kutsinhira mashoko amungai toita sei panyaya iyi? Izvo zvakafanana nemwe rufu rwakaitika kuti maimhanje rwatatenda Pinjisi. Dai chinzi isusu sevanhu vanozikanwa kwaifanira kuitwa homwe, ipfungwa dzangu yekuti vanenge vachitambira kuti mapei, kana muchinzi pakaitwa homwe yekuti vanhu vatambira kuti mapei, zvakafanana kana ndakafawo futi zvakare. Ndine vana vadiki vandinawo, vanhu vanoda kurarama, bhozi anenge achitsvaga mari, ndini ndafa wacho. Saka pakaitiko kaplan kekuti pongonzi tine celebrity yedu yatiri kuita found yakadai mari yakati yekuti vanhu vanopora chiko kandawo dhora sezvinoitwawo zvedavs handitika kuti kana mhuri yake ichinge azofawo vanhu vanenge vapora chinodhurawo kamari kai handitika. Ende uyezve asiya zvinhu musocial media zvakawanda zvichadzidzisa vamwe vanhu zvakafanana naParafini vakafa kare nana Mukadota handitika, but nhasi tichungoona madhirama yacho. Saka handizivi kuti maaccounts aya anenge achizodyirwa nani mari.
amene ipapo andizoziva zvangu manje kuti zvakafamba sei zvinofamba sei nekuti izvezvi twakwatiita kuno kuso mukadota tichiri kungomuona anditika ende tichiri kungomuona vesana pato tichiri kungovaona but handisi kuziva kuti mari idzodzo vakuzodziwana here vana asi kwadembo nenge ndakambonzwa nekuwa kunzi vanenge vakutambira tumari tiri kubva kugrama ndichichi hamene kuti ichokwadi here izvozvo. Ava maartist anga asiri kugrama asi music datingati music maex avo anowanikwa pai anowanikwa pasocial media tinotenda nemashoko amuri kupa mungati maona sei kuungana kwakaita vanhu muno muEpworth musha wanga uchigara gamba rinonziro Maraba vanhu vangaripo paya ndifunga kwamboita mvongo vamwe vangabo box vatiza naro box roti vefino para tokudawo box redu vanhu vamwe vangachifara vamwe vachichema neshuwiro semunhu aita madrama amasvoona manje saka zvinhu zvinofadza chaizvo kuti vanhu muEpworth ndiri kutendai zvikuru nokuungana kwamaita nekuratidza rudo rwenyu asi chikuti chose kutangira pane inini wacho ini hangu handina chandaiziva kuti ndo zviripo ndatozonzwawo zvakuparaswa nehuku nokuti rufu runenge rwaitika anomazvaona asi tanchichema kuti vanhu vanorwara vaya zviri nani saka ndionana kuri kubasa kuyakwepo muna kuti sekuri anobatsirwa vanhu kwaMutare anobatsirwa vanhu kwaMutoko but sekuri hatina mari ndomboanza kuisa nhamba kuti no vazukuru dai nokubatsira mahara but inisofa handina ichinyi handina mari ndoisa nhamba dzefoni dzemuzukuru kuti no nhamba yake ndeyakati handiti anoda kuvabata anoda kuvabatsira anokwanisa kuvabatsira ndimwe mukadzi watikambobatsira anonzi Mairuru vakazoiswa mari akamitiswa nababa wake mwana musikana wayo akamitiswa nababa wake but kutaura kwandiri kuita kuno musikana akabereka mwana wake achipedza kubereka mwana wake preparation yakangouya through Sly Media taisa pamhepo vanhu vachiona nenyaya iyo vanhu vakarwadziwa vakati very sorry mwana haangatadza kuenda chikoro mwana kutaura kwandiri kuita kuno akufamba handitika but amai vacho vakaenda kuchikoro vari kutodzidza handitika akatobatsirika because kune vanhu vari kuUK vakabva vatanga kungobuditsawo mari vachikanda preparation vachingobhadhara vachingoti sekuru hatutizikane tiri kubatsira sekuru nhambe ndinoda kutaura nemusikana ngati no mumwe akatosenda mari tikani sekuru ndakusenda mari momutengera line nefoni ndopota ndichitaura ndega naye ini handi kuzikana zvesocial media but ndoda kubatsira vanhu vatsitsi kuti baba havangabate chinyi havangabate mwana wavo kubereka saka taura kwandiri kuita kuno kumusikana ari kuenda chikoro ari kudzidza ari kuita form 3 taura kwandiri kuita kuno ari kubhadhara mari mwana kusara ana amai vacho ndo zviripo saka izvo dai zvakangoitika pana Maraba izvozvo panga pasingashayikana kana munhu mumwe chete aikwanisa kubatsira Maraba hapangashayike munhu mumwe chete aikwanisa kubatsira Maraba ndichadzoka kwamuri chipedza nyaya yematare kuti vanhu vari kuwanikwa vari mumadrugs munovabatsira sei kumatare iyezve zvakandimbotaura namanager vanhu vazhinji havakuonei havakuzivei isusu tisi topota tichizana kuti tisu tinenge tichingotenderera muyadhi menyu mungatanga nekuzvitaurira kuti imi ndimani uye munoshanda sei nasekuru Kanengo? Alright, ini ndiri manager wasekuru Kanengo. Ndinoshanda nasekuru Kanengo pese panenge ari kuti wati kana vanhu vakazofona ndimi here sekuru size tari kuti size rakabva papi? Ndosene muyangu chaicho unobva kuMalawi vanga vasingataure size yenhingirikini aiwa masaizi acho unobva wazongokwana ipamoandikuayebhutse aiwa okay ndoya ndikutaurawo kuti size tizozo atitika aiwa tangoti tiseke nekuti nhasi vamwe tine kusuwa asi tiri kufarawo zvekare kuti Maraba haana kufa zvachose sekutaura kwake kuchiita sekuru Kanengo nekuti atisira zvimwe zvinhu zvaaita zvakawanda zvatichasara tichifara nazvo. Inini zvakubatai sei sekuru size? Ndabatikana because pane nguva imwe yakamboitwa nasekuru kuti akambotuma kapfupi kuti inonotorawo Maraba auye panapa because ndoda kumbomuisa parehab because ndinotora vanhu vemutoriro nechini ndikurapa. Saka ndanzwa nyaya yake yekudhakwa nechine kuita sei. Saka enda umbonomutora auye kupi auye ndofunga patrone pamwe paakatombobuda ariko kubasa tichiri kuFidelity akatombotorwa ndobva tamutengera hembe tikambomuti chimbogara panapa but iye nekudhakwa akabva angonyepawo zvikanzi rega ndoda kumbobuda ndimboenda kumba ndoita 3 days ndobva ndanogadzirisa ndonogadzirisa ndobva ndadzoka kuenda ndobva aita sei ndobva aendera futi asi mamupa mukana wekuti arapo tanga tatoti atouya atogara sekuru atoti ndikwanisa kuti ndomuitira zvese ari panapa ndombomuisawo parehab yangu ndikwanise kuti ndombomurapawo ndichiona kuti upenyu hwake uri kuenda sei but semukomana anga ajairawo mastreets umwe angangoti beta ndibude ndikudzoka mai kuenda ndokuendera futi
tichibuda murehab yamunoita kudare rasekuru Kanengo, tichazopedzisa kwavari iyoyo. Toda kutaurawo zvimwe zvinhu zvinoitwa nasekuru Kanengo mudare ravo, zvikuru sei takanangana nezvinhu zvaiitwa muupenyu hwevanhu muZimbabwe zvavayambutsa zvokuti dai vanga vasingazive kuti sekuru Kanengo variko kana kuti dai vanga vasipo vanhu ivavo kutaura kwatiri kuita ngadai vakaparara, asi nekuda kwokuti vakasangana sekuru Kanengo dziri mhuri, vakasangana sekuru Kanengo vaine zvaivanetsa zvakawanda wanda muupenyu hwavo. Ndoda kungoti mungotipa matestimoni sekutaura kwanga vachita vataura emusikana handika, toda kutaura mamwe matestimoni ebasa rakabatwa nasekuru Kanengo tisvike kuti vazozikanwa kunzi munhu ane zita muZimbabwe, tikaenda kwasekuru Kanengo zvedu hazvikoni. Ndine zvinhu zvakawanda bhozi inini ndinondogara ndiri padhuze. Ndofunga chinhu chese chinoitika pana sekuru Kanengo even kwavanofamba vanenge vachienda ndini ndatoziva kuti sekuru vari kuenda pakati. Saka matestimoni angu akawandisa. Atimboti turi mashoma so ekuti munhu ari kunzoko akazvinzwa anoti ndozvikuitika mumhuri medu izvi, asi dai taenda kwasekuru Kanengo tinosangana nezambo. Pangunyanya ndine nyaya dzeuroyi, vanhu kupera kufa zvisina tsananguro, kungoti munhu anongoromba zvinhu zvisina kunaka achipedza vamwe. Saka ndo nyaya zhinji izvozvo ndine mwe mhuri yakatobva kwakabva sekuru Kanengo, kwanga kuine nyoka yanga ine makore akawanda ichipedza vanhu, ichiuraya vanhu vari tete vemukati memusha imomo, vana vasingabereke usiku vachirarwa nezvinhu, asi nyoka iyi yakaenda kunobviswa. Musi uno toti vanhu vakaenda vakatarisa pana sekuru Kanengo TV vanotoona chitiko ichocho chakaitika mazuva mashoma adarika iwaya. Mhuri zhinji dzikapupura kuti nyoka iyi tanga taona nhamo nayo, taiti tichibva kumvura waitosanganidzana nayo, yobva yatotanga kutokudzingirira. Vamwe usiku kana usiku wakarara vanotoinzwa kuti yapinda mumba, vanotoinzwa nekushona kwayo. Asi kusvika wakaita sekuru Kanengo izvozvi so vanhu ivavo vakatozara izvozvo, vatosiyana sekuru Kanengo achiti regai ndimboenda kwaMarabha ndinoona muzukuru wangu kuti ichokwadi here. Asi mhuri iyoyo yadzoka achiti sekuru vamwe vanga vachienda kumaperiodzi kasingaperi nokuchikonzero chenyoka iyoyo, asi izvozvo vazukuru ivavo vadzoka achiti sekuru isusu taakuda kuti titaurawo kuti aiwa zvinhu zvedu zvakufamba zvakanaka. Vanhu vachaona vhidhiyo vacharionawo zvekare, asi imbotaurirai kuti vanhu pavakangonzwa kunzi sekuru vari kuuya kuzobata nyoka pakawanda vanhu zvakaita sei vemunharaunda nembiri yaenda sekuru Kanengo? Kwanga kwakazara, asi munongoziva kuti kana uchienda ikoko kune vamwe vanhu vanoda kuvhiringidza zvinhu. But sekuru pavakangosvika ameno chinoitika ndechekuti sekuru kana vachienda kunzvimbo zvakangofananawo kuti mutungamiri anenge achiendawo kwaanenge achienda. Saka kune vakomana vanotanga kutungamira woendawo kunoona kuti aiwa nzvimbo iri kuuya sekuru yakamira sei, sekuru vachazosvikira papi nepapi. Asi kune vamwe vanenge vakutaura mamwe mashoko asiriwo. But nguva inongosvikawo sekuru munongozivawo nezvinenge zviri munhu kana zviri paari zvinotaura zvega, vanongosvikawo chete vanodzika. Kanjani kubatwa kwevanhu vanenge vada kuteya kuti sekuru vasaburitse chima vakaona madaro manje avanombomisa dare reavafambira ipapo, vochitanga kukunhonga ivanhu kuti iwewe zvavafambira ndikuziziva azvizvo pamuchaunoyo uda kutovhara. Saka aiwa sekuru vanopedza. Saka pamuri kutogara mapaoni kuna vanhu vanoisa jurawo, vakanzwa sekuru vari kuuya vanofanira jurawo yekuti vasazvione kuti Kanengo anoona. Kanengo isinganga yekufungidzira plus ukanzwa kuti nganga yakusvika munzvimbo imomo zoti takomborewa bhozi zita rekuti Kanengo mukaenda kumasowe munonzwa kuti kune ngonika uko handirika. Saka Kanengo akabva kumasowe aitonamata aitoenda kuchechi, ndosaka muchinzwa kuti pese paanenge achitaura anotaura kuti inini handirombese handitika. Ndonyaya imwe ndandada kutotaura iyo kuti vanhu vanouya kuinbox vachiti nhai mukoma Sly toda kuenda kwasekuru taona vachita asi havarombese here, vanotivhunza mubvunzo iyo. Imbotaurai mega tanzwa nekupindura kuseru. Aiwa sekuru Kanengo havarombese. Unotoona kungofunga kuti munhu anonzi n'anga ari kurombesa, pakamira sei ipapo? Anonzi sekuru Kanengo haarombese, ing'anga yakauya kuzobata muroyi nematambudziko vanopenga. Ndofunga mukatarisa izvozvi mukasvika pabasa padare pasekuru Kanengo mukasvika hamutombofungidzira kuti pane mupengo vanhu vanopenga, asi vanhu vanotouya vakasungwa vakaiswa cheni, asi uchipinda gedhi sekuru vanongoti chimubvisai cheni munhu haaraiti. Izvo zvatokwana ndozoenda panhau idzodzo dzekuti sekuru havarombese. Sekuru vanongoti inini ndakauya kuzodzikinura vanotambudzika, vatambudzwa nevaroyi, muroyi ndiwo wandakainga
Anditika inini ndiri muroyi mukuru wewaroyi nokuti ndakatoya zoti muroyi wese ane chaanacho ndoda kuti chibvisa ndisekuru size vatipa size yematare masaizi yematare asekuru Kanengo. Regaiti sekuru Kanengo vanobata nyaya dzakasiyana-siyana dzeurwere. Imwe nyaya yavanobata inyaya yanetsa vabereki muZimbabwe panguva ino. Hakuna location isiri kutaurwa nezvemadrugs nemabhesi uye nevana vasisazive zvekuita mukati meupenyu hwavo, vari kunetsa vabereki vavo. Vamwe vakuuraya vabereki, vana amai vari kutemwa vachibayiwa nemapanga nevana vavo. Asi sekuru Kanengo vane nyaya yakanaka panyaya iyi kune vana vese vakabatwa nemutoriro nemadrugs. Sekuru Kanengo, taurai mega ndozodzokera kuna manager unotipa phone number. Drugs tiri kumbotraya bosi chinhu chodzi mutoriro chaichi chinopedza 21 days chiri munyama yemunhu, saka akauya kurehab tinomupa mushonga wekuchaya nekurutsa anditi kuti abvise zvezvi zvaanenge akadhakwa nazvo zvezvi kwe7 days. Rimwe rechi14 tenda kuzomupa mushonga chaicha kuti zvidzikame. Ndiri kuona matambudziko akawanda kunyanya mutoriro. Unoona ndine mwamai vakauya so kubasa kune mwana mukomana wavo. Aiti mukomana uyu anzi aiti akamuka kuseni pakati peusiku anorongedza masofa obva amachinja onzi marongedza ndaita haasiriwo. Obva anotora futi mvura inochera kuna Nkulisi uye odiridza garden obva azvisiya futi izvozvo. Panonochera futi mvura kuna Nkulisi uku anosiya poto iri pastove ine mvura achida kubika sadza. Mvura inopera kuti gwa wotozonzwa kunwa kwemoto kuti imba yakutotsva votozoenda kuti kochi wangona mukomana atokangamwa zvimwe izvozvo.